ndichitaura mukoma KB yandiri kutaura kuti yemarara vari kushevedzera vanhu mukati menzvimbo ndakasvika zvinosiririsa nzvimbo yandiri kushevedzera inonzi Glenview 3 shops ine marara ave nenguva marara haana kuzosimuka kuenda musango nemudenga stereke asi kutaura kuno dai anga asina kuitwa nzira yaari kuitwa iyi dai paine gomo rekuti kunyange munhu ari kuseri haumuoni asi pari kushandiswa nzira yekuti kana marara awanda panoiswa moto right vanopisa vanhu vanopisa uri hutsi system iyi iri kuitika zvakare panonzi patichagarika saidi iri kune mashopu saidi iri kune dzimba dzevanhu hutsi hwachosi kupera kana pari patichagarika marara aya ari murodi pane nguva inoita hutsi zvokuti kunyange mota maakupinda ipapo motorijisa speed munogona kuti mana panenge pakavhara nehutsi marara aya kwozoita zvakare tapinda mumbare pagedhe rinobuda nemabhazi marara aripo ipapo pane moto uyezve rodhi iyi yadambuka nepakati rimwe hafu yese marara akazara so kana pachinge paiswa hutsi vanhu vari murenge yemabhazi vari mumabhazi kuti ubude mubhazi uchisiya mabhegi ako uchitiza utsi unoona pabiwa rimwe saidzi rine dzimba zvakare mota dzichipinda zvakare unenge hurutsi wakazara so vanhu vari kuchema vachirizo ndopinda zvakare mumbare imomo pane marengi maviri rengi inonzi new rengi irikoko pane chitoro chikuru chiriko ikoko chitoro chikuru ichi chinowanika pasi rese saidi iroro kune mavhenda ariko kune rodhi iriko inofamba nevanhu vachienda kuchitoro ichocho pane marara anogona kunge aine gore akatombonaiwa neimwe mvura munhu anenge akagarepo pachitengesa ndositi rake pamarara ipapo achitengesa so mashoko aripo ndeyekuti marara kana aungana anobviswa nani 1 2 ane kodzero here yekubviswa nenzira yekupisa munogara vanhu uyezve marara anofanira kutorwa ambowanda kwenguva yakaita sei nokuti chinhu chinonzi marara itsvina muvanhu ishokwadi izvozvi senyika tine dambudziko rechirwere chekorera marara obva adaro baba Isabel kana pari paGlenview 3 mukoma KB mukasvikapo munoona mapamba ayai anenge aripo kana asina kupiswa anenge achinhuhwa akapisa hutsi hwacho unenge uchienda kuvanhu unenge uchipinda mushopu tine dambudziko saka zvoitwa sei vari kuchema vanhu vamwe vacho vari kuti ini ndine shopu license yangu iyi shopu yangu panapa zviri pamutemo ndine flea market ndine zvinhu zvangu izvi ndinobhadhira zviri pamutemo asi handisi kugona kugara ipapo nehutsi nemarara handisogona kutengesa pakupera kwemwedzi panodiwa kubhadharwa rent right ndianiko anofanira kubvisa marara aya 0773 238 096 0773 238 096 munongotumira text kana WhatsApp message panhamba idzodzo dzinongoshanda chete muchirongwa chino the hottest mid morning show in Zimbabwe kusanganisira bozhongora segment tichingopedza na 12 ndobva ndaendawoka nenhamba iyi WhatsApp platform yedu aiwaka yakakasha nokuda kuma messages akawandisa asi tinokuvimbisai kuti musi wechitatu tinenge takushandisa ka new studio and new equipment kusanganisira new WhatsApp machine ngatibatei nyaya yekukaroi ngatibatei nyaya yemuHarare Glenview 3 shops tichagarika pamwechete kane mbare ngatibatsiranei toita sei asi pari zvino timbonzwa kambo katrenda kambo kanetsa kanonziko gore 216 whiskey featuring Mr. Attention inzwa unzwe